pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu life ya maremera vedu we madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga roko nachikombera hazikupe chansi yakuva nye madzimai tipireka tinzwe kuti zviri kumbofamba seiko pamba panapa. madzoba asipi kutaura chokwadi inini hanguka zvakanyatsoitika hanzi kunzwisisa kuti chii chaicho ndotoda munamato yenyu nekundiso hamena kuti chii chachandigara. Aiwa ka ipapo madzimai handisi kuramba ini ndiri kuziva kuti pane changa chakubatai asi ndiri kuda kuti murondedzere kaprocess kese kamakaita. Manje togoziveko mukaramba makanyarara. Okay, fine, right. Kunemi vavirika. Nguva yareba ndichingouya pano pamba kuzogadzisa nyaya imwe chete. Madzimai, chinguri ndabvunza ndirondedzereiwo chakazongoita kuti mungobva pamba muchiita zvekutiza. Aiwa baba Sibi, handina kuita zvekutiza ini. Saka mukureva kuti zviri kutaurwa nababa Makarwe ndezvekunyepaka. Ivo vari kuti kamakangonyakarika pamba muchibva madzima foni. Aiwa kani baba Sibi. Aiwa kuramba kanhai madzimai. Tipirei zvakaitika. Manje kana muri kuda kuita zvekunzvenga manje tobatsirana sei? Ya, imhoyi ndika iyoyo baba Sibi. Ngavati gaga zvine mutizo kaamai ava tira kufamba kuchiri kwakachena. Tira kutombonozorora katiwa nenguva yekuzoenda kumasuwe mangwana. Anyway, tingapedza nguva kati tichida kunzwa nezveprocess. Madzimai Geti, titauraika kwamai vemuri tiwane kukuyananisa ine murume wenyu. Ana babaka, chamaonzerwa panapa ndokutochishaya zvangu bhozika. Uyu munhu koyo ndatopedza naye kudharadhara handisina kumuona panapa. Aiwa kamudhara kuroko mwana wamai. Usanyanyaka kudhipisa stereki. Wadiwa nyatsomusiya hake arondedzera nyaya yake. Hapanapa achimborondedzereka naye. Uyu munhu koyo angari kusex party kuwadzana weekend yese. Iti digarwa. Handimbomunyepera uyu inini. Mubvunzeka uya gera apa uyu. Ndikutobva kunomutora maoko emapurisa nhasi. Endeka ari kuenda kumusha kamureni kamutanda. Baba Sibi, hapana kana chatichambogarira panapa. Handei mani, chinhu chaora ichi. Alright. Saka baba Makarwe, isu hatichagara kati akumhanyira kunozorora. Saka kana mava kutobuda soka, mubva patongomutakura munomusiya kuhighway kuti awane mabhazi. Zvekudaro hazvidi kudaro nhai baba Makarwe. Madii mangova pekurara nhasika, then voenda havo mangwana kwakachena. Nonsense man. Pekurara futi. Chikoneso. Imimi baba kurokopa mabhadharira madzimai Geti find. Manga muchiti mukubhadharira ani? Ndarayoka, usade kuwanza madrama. Vakumanaka, ndoita ngozi ini kana amai vakapedzera kubuda munomu. Amai mimi ndandibudai muno. Itatikasike kufamba mhaniwe, because pakaipa wangu. Madzimai Geti, simukai tiendi. Baba Makarweka, kana mafunga kane zvebhebhe renyiri, moya padheni pangu. Chisingapedze nguva, baba Makarweka uyai kuno mberi mongopa mashoko mairi matatu kusowera Gabhureni. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Vatendika. Nhasi angu handina zvizhinji zvekuti nditaure nekuti baba Sibika vazongondijuma hangu ndakavarairwa. Asi semunhu waMwari handingazopererweka. Ana baba kana amai, nangodika nhasi tingokupeiwo chenjedzoka. Nekuti mukaona paipai panochata vanhu, mukaona hama dzemukati dzichifara stereki dzichipembera, dzichiimba kuti zvikasashamisa hasi Mwari. Ibva maziva kuti ipapo pachata huri. Ihemeni iyoyo kababa Kroko. Tiri ipapo mutongobatanidza nekekuti kuita kwavo Mwari kakuropafadza pakashoreka. Munhu ari kurehwa ndiri kumuziya chete. Apa vanenge vari kureva Merisa chete apa. Zvipiko, pfungwa dzababa dzakazara dhasi. Nyangwe hure rikaroorwa zvinei navo. Ndakatomboona rimwe rakaposta izvozvizvo paWhatsApp pake. Apa gaya kuti munhu iyeka angatogoja hake murume wemunhu. Apa ndobva aita muchato wekumanikidzira. Hama dzemurume kwakangoya tuchere chete. Status ichibva yanzi, zvikasashamisa hasi Mwari, imi kaimi, musatijairire kuisa Mwari nepasingakwane. Ndiri kumbozama kuti kudiko nhai vatenderi. Inini ndiri kuzama kuti
musaise Mwari pamadhiri akadhakwa kana achinge aita seabudirira. Mumuonde kuti anenge aba mazimari kubasa kwekoko obva atenga mota. After atenga mota akunyorage pastatus pake kuti nyasha pamusoro penyasha. Yanzi azoloketiwa nenyasha imi. Ichi chaita kubaya vanhu chacho because maameni aita mashoma. Ndichipendera hangu shoko rangu ranhasi. Rega yangu ningokusera kamubvunzo kuti ngenye muchiramba chokwadi nhaye vatenderi. Parizvi nangu nguva kandaungoisira kuna maijaya vane shoko rimwe chete kusowe. Asikanaka, ini ndambofamba nyika dzakati wandei hangu. Munongovatarisira pasi henyu varume vemuZimbabwe but these men they don't cheat and they are very loyal. Wow, she is speaking the language of the gods. Murada cards, flesh and blood did not reveal this to you, but our Father who is in heaven. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, you have won yourself a special place in heaven, in a free unlimited Wi-Fi nemasavana anotonhorera. Hey, get out, here's a driver. I assure you will join your ancestors, sis. Asikana, mukakwana hamufe manzwa. Kana kuri kukambena tsvagai mamwe mastatement, kwete nhema dziri pachena kudai idzi. Totenda chose nemharidzo kubva kuna baba kuroko. Totenda madzimai vanonzi maijaya. Nemashoko ekurudziro, nemashoko ekurumbidza. Nhasi ndauyawo nemutoo wakatisiyanei samazuva wese. Ngiroze yakauya kwandiri ikati munguva yatasvika iyi ndiri dunhu rechiwepu chemunamato, chamvari chemuteuro. Saka nhasi ndine ma-anointed soap. Asi ndisati ndataura kuti zvoshanda sei, varume ndichinyanyotaura vari panzvimbo ino, pasowe rino, sowe raGabriel, ndichiti vakadzi havasi mombe vanogeza nemvura chete, vanodawo mari yemusoro, kurukiswa nemacosmetics. Saka nhasi ndine ma-anointed soap, muchishona ndichiti muteuro wesipo. Ndiri kuona vakawanda venyu vari kuratidzika kushamiswa. Very true, zvinhu zvinochinja. Nhasi ndine upgrade yandinayo yemuteuro. Saka nhasi ndine sipo dzandinadzo muzuva ranhasi. Sipo iyi inoti ungava uri mukadzi uine dambudziko mumereji, ukatenga 1 zvatopera. Ndoenda kuna nababa, dambudziko rekushaya mabasa, uya ungotenga 1 sipo ugeze. Kune vane varume vasiri kudzoka kumba, uyai sipo dzenyu ndinadzo pano. Kana murume achikusema, uyai mutore sipo idzodzo madzimai, mowacha zvipfeko zvemukati. Sipo iyi ndiyo ine kundiso yese, saka wese anoda kunongo yakabata 10 mari. Tichireva 10 madhora ekuAmerika, zvamanje manje. Zim Touch Records. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji nai, programu ya pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Zamara vapfugama pamaso wea, Madzimai getu, live yavaremera vedu we, madzimai vero. vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga, Kroko na chikombera, hadzikupe chansi yekuva nyenga. CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba. Zamara vapfugama pamaso wea, Madzimai geturudi, live yavaremera vedu we, madzimai vero. vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga, Kroko na chikombera, hadzikupe chansi yekuva nyenga. CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba. Yeah, na. Sipineji nai, sipineji woye.
sipineji woye sipineji nayi